Mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei, sepakuti ndini bosi futi ndirini referee mugame rachona. Handiti ayo ukaona usati wataurwa pachannel ino here kana kudze muzukuru uchifunga kuti uri kurira usati because sekuru ndo vanoendosa ma-celebrities nema-celebrities nema-socialites. Handiti sitakadarika zvimasteji zvese izvozvo hamene ukatatiwa tiri marefra so tinotokuendosa ipanapa. Also ma-adverts tiri kurova, kana uchida unongotibata panhamba dziri pascreen toadvertisa company yako. Ukada chibrand ambassador chiripo futi chino ichi hose zvimahosi zvimabosi. So ndichiti zvudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru saint. So chiteerera muzukuru, teerera. Passion Java adenhana futi nani na Hopewell ching'ono. Nyaya yachona ndo iri panapa yanyorwa neve Hatirare 263 zigo zvanyora izvo. Kwai hai Passion Java ari kuti iye Hopewell ching'ono mukundikana. Handiti kusadzidza ndo kunonetsa Hopewell also ari mukundikana. Handisiri ndadaro, mashoko ndaPassion Java. Mwaza wakomana wagara vane kurwisana nekunetsana. Mufundisi na journalist. Handiti hameno zvinosangana papi mufundisi na journalist vanenge vachingonetsanisa izvozvi. So ngataurira nekuma-comments kuti munofungei nemashoko aPassion Java kuna Hopewell ching'ono amuri ngoonawo akanyogwa neve Hatirare 263. Handiti so from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, hanzvadzi yamai vako, chidiki chekupedzisira chachona ndichiti much love.